kushira kwandakaitwa nabamukuru wangu. Ndiri musikana ane makore 17. Ndinoenda kuchikoro kwandodzidza ndiri form 4. Saka zvakaitika ndezvekuti baba namai wangu wakafunga kumboenda kunogara kunze kwenyika. Wafunga kuendogara kunze kwenyika, saka inini sazvisemwana musikana apa baba pakazara vanhu vakomana, sasingaiti kuti ndichasara ndichigara ndigapamba. Saka ndakabva ndanzi inini ndakuenda kunogara nasisi wangu nabamukuru. Saka ndanzi ndakunogara nasisi wangu nabamukuru ndakafara zvisingaiti. Ndasfara zvisingaiti ndakabva ndatorongedza mabhegi pandaenda pababamukuru. Bamukuru wangu anga ari munhu angaine mari dzake, zvekuti aitozikanwa munharaunda mataigara kuti murume apa munhu ane mari dzake. Saka zvakaitika ndezvekuti rimwe zuva sisi wangu wanga munhu anga azvitakura. Ari munhu anga azvitakura, saka anga asikachanyatsokugona kushanda zvakawanda. Saka ini ndaitomukira makiseni ndisanoenda kuchikoro kuti ndisiye ndagona kuwasha kuita zvese zvaiitwa pamba. Saka ndichingoitodaro hanauzivo kuti bamukuru anga akutodini, akutongochiwawo, atonakiwo nini chii, sezvo ndiri munhu akangombikawo munongo ndiri munhu anochimiro chinotarisika chishoresiki. Saka ndakagara nabamukuru, taingoti nabamukuru zvakatange pakuti mutangopesana nabamukuru mupasegi sevanhu vaneimba hombe. Saka taingopesana nabamukuru mupasegi tongokumhana topesana. Saka inini mazo ekutanga ndakatanga ndisingazvifariri zvaita chii bamukuru, kuti hazvituti ndirarichi nabamukuru. Apa inini mukomana wandaidana nanai anga akatendeka aendo church, anga akandiudza kuti bhebhi hazviiti kuti tichazorara tese kana ndadini ndabvisira kumba kwenyu, kana ndazoya kumba kwenyu ndakubvisira ndopandinokwanisa kuti ndizonzi ndakurara newe. Izvezvi zvazviiti bhebhi kuti ndirare newe. Apa inini semunhu anenge akuonawo munongoziwo mamuvha kubuda pamatv mazuva ano, plus shamwari dzangu dzandaitamba nadzo dzichingotaura nyaya dzekusvirana neshi nevakomana wavo, komanawo ndikamuudzawo aiti bhebhi chi izvozvo zvaican't take it, handisati zvaakuita kuti tirare tese nekuti iwewe handizivi vabereki wako, vabereki wangu wako havandizivi. Saka todi toita zvinhu zvedu zvakanaka tozitangorara tese chindabvisira kumba kwenyu. Saka zvinhu zvaindinetsa apa ini ndandatone mafeelings acho, ndetoti ndikaona kana mukomana ndaitonzwa bechi rangu ndichitotamba tambo toratidza kuti chi rakudawo munhu anodi anorishira. Zvakadaro ndaingoramba tichingonetsekana mukati mepfungwa mangu, ndakaedzonyengerera mukomana wangu but mukomana wangu airamba. Saka bamukuru aingoti ndikasangana nawo paseji aingondigumhawo kudai, aingoti akandiguma ndaibva ndangonza bechi rangu ratoriekta rakutoita kakufukafuka. Saka zvakaitika ndezvekuti zvinhu zvakaitika kwemashi kwenguva yakareba. Saka umwe musi sisangu bhebhi yakabva yakwira apa nguva yavo yekubara yanga isati yasvika. Saka akabva anzi anotitwa bhipi ari kupi, ari kuhospital. Aenda kuhospital, saka inini ndakabva ndasara pamba nabamukuru. Saka zvakaitika ndezvekuti bamukuru wakabva wambobuda vachiti ndudi ndikudzoka. Saka ndakabva ndasara, handibva ndatopinda mubathroom kuti ndigeze, sezvo kwakuri kupisa. Pandatogara hangu mutabhu nefoni yangu muine mvura, saka ndakakangana kudi kuloka dhori pabathroom. Zvakadaro nditonake handitori pawhatsapp pepe bamukuru vandifonera wanzi chi maini ndasvika pagedhi ndivhurirewo chi gedhi ofishini semunhu anga ariziva kuti arinogeza nandatogara ndatora chi remote yepagedhi, sezvo pagedhi pao pane intercom. Ndakabva ndatodi vandatovhura gedhi ndiri mubathroom. Ndavhura gedhi ndiri mubathroom, saka bamukuru vachipinda mumba vakabva vadaidza maini nhavanonzwa vadaira. Saka vakabva vazongonzwa mvura kuti shokoshoko, vatoziva kuti ndofunga maini nhu ari kugeza. Bamukuru havana kumbokana kumbotya kana kumbovhunduka, ndiye svikei mubathroom ndiye dhobhiwo ndiye kudai. So apa enda ndakatobvura angu makumbo angu ndiri kutozvi tori pafoni pangu ndiri mutabhu mune mvura paya, ndichingoona bamukuru ndakamboshamisika kuti bamukuru ari kuitei. Nditoni bamukuru yatomukirwa nzira ratozvimba kudai, maziso atotsvuka atoti piriviri. Ini semunhu anga agarawo ane mafeelings nazvo, ndakabva ndatozwa bechi rangu kutoti
tofukafuka kudai ndakatoona amukuru akangoramba wangostika semunhu akashamisika kuona zvaanga asirufungiro tachaona nekuti aifbechi rangu inini rine matinji ekuti sisangu aitomachiwawo kuti matinji awinawo handi anoda murume wangu of apa inini ndandinewo matinji ndandakanyatsa kumakweya zvakanaka bamini akabvaamukuru akabva angoramba akangoti dhuvhu maziso haachakwanisi kudini mai mwana apa indatoshatirwa ndakutoda murumbeche mangu ndakabva ndasimuka pandasvika pana bamukuru vangu vakapfeka shoti mapushi nehembe ndakabva ndatobvisa hembe yavo yekumusoro pandatopurura bhurugwa ravo pandatobata bamukuru bamukuru semunhu angani ashatirwa zvekuti munhu anga amboramba akatostro anga ane simba rakawanda akanditi gapu ndiye ndisimudzei nebva ndisa pachezi pavo vakatanga kundisvira vakanditakura manzwa ndati bamukuru vakandisvira zvekuti ndakanyatsa kunzwa kuti ya vanhu vaimboti uchibviswa mhandara kusvirwa kunorwadza but inini hazvina kumbondirwadza nekuti ndandagara ndiri kuida vakandisvira ndiye ropa chuchuchu pasi vawati neni mutabu ropa riya rabva rabva vakagotanga futi kundisvira ndati bamukuru wangu wangu aine mboro yainge yakakura yainge ine musoro wangu kachechonzwa yekuti ndakasara ndichinyatsonzwa kuti ya bechi rangu riri kurwadza nekusvirwa gezi rangu ka apa kunoona ndandofanira kuenda kuvisit natu kunoona sisi apa indasvirwa nabamukuru apa dzanga dzakuti kota to two apa bamukuru vangoramba varondisvira vari kuti hama inini unonaka dai ndaizi yangu ndisina mbobvira ndambotora sisei ndakatongotora inini apa sisada unoonekwa kuhospital apa inini mboro iri kundinakira bamukuru vakanga nomukadzi vangoramba vachingondisvira vakomana ndakasvirwa ini zvekuti ndakanyatsonza vakurupa vanoti vakomana irawirewo nekuti unoisiya here haa ndakanyatsozoona kuti ukairawira uisii aumana mboro inonaka kwandichiona varume vachifamba dai ndandisingazvizivi kuti vakatakura zvinhu zvinonaka kudaro haa ndakafara zvisingaiti ndapedza kusvira nabamukuru ndopandakabva ndachigesi ndangopfeka hembe pandachienda unoona sisi ndakasunga kabhandeji mugumbo kuti vasazvione kuti munhu ari kutsomhina pane zvaitika ndakasvika sisi vangu vandibvunza kuti chii chachaitika ndikati ndakuwara pagumbo apando pandaisa bhandeji patonditi sori chii sisangu haana kudismiswa musi wowo ndopatakabva tangodzoka kumba munhu wedu wekusvirana nabamukuru hauna kumbosarira masikati takatokontinua manheru ndakatorara mubhedhroom nabamukuru tichitosvirana tichitonakirana ende takatosvirana zvekutoti tatakutosumboti dai sisa tomboramba ari kuhospital titomborambe tichisvirana sisangu akazobuda kuhospital akauya ane twana but munhu wengu nekungosvirana nabamukuru hauna kumboregera nanhasi tiri kungosvirana ende ndirutonyara utoti musi wandichatobatwa ukananani nevanhu ndinombozvitaura sei zvikaizi ndirutonyara kuti bamukuru vakabvisa inini humhandara ndirimboshaya kuti ndombozvidini asi inini kuti ndizvisiye zvinonetsa nekuti mboro yabamukuru itongona inotonaka ende ndoti ndikaifunga ndakarara kana ndiripi so ndonzwa bechi rangu richivhuka vhuka mweya ndichinzwa mwiri wangu uchitonzwa kutoida saka inini kuti nditosiyane nemboro yabamukuru ka zvinotonetsa tichatongoramba tichingosvirana tichidi tichienda.